Indoitwa Alois Mutiniri chibva kuMhondoro mudunhu maChifirwizi mubhuku raSabhuku Mutiniri zvakare. Ndiri kuno kwaRwizi kuMhondoro ndinoridza mbira, ndinodzidzisa mbira, ndine muzinda waningati cultural center inoita zvekudzidzisa mbira vana vadiki. Chakaita kuti ndivhure muzinda uno inyaya kuti takaona kuti tsika dzedu dzechivanhu dzakurasika, saka dzinoda kuchengetedzwa zvakanyanyisa nekuti ndo chivanhu chedu. Senda ichiri kutanga zvayo, muono wangu wanga uri ndewekuti senda ikure, pave nevana vanenge vachiita zvidzidzo zvemaoko zvekuti achibva pano anenge aine zvakawanda zvaanoziva, especially vakomana vakaita zvekuvaka, vakaita kana welding, vachibva pano ndi zvinhu zvinobatsira zvikuru. Vasikana, tine vana vasikana vari pano vekuti nemamiriro aita nyika, kutoswera ndinavo pano vachidzidza mbira, kuvabvisa munyaya yekuroorwa vari vana vadiki. Senta yedu iyi iri kutibatsira zvakawanda kunyanya kuvanasikana, zvose nekuvakomana. Zvinoita kuti vanasikana vasakurumidza kuroorwa, vasakurumidza kuenda mudzimba vasati vakwanisa maages avo. Vana vari kungotorwa vari vana vadiki, oenda kuyaona abhuswa, osiyiwa, atodhampwa munhu yakutotsvaga futi mumwe mwana mudiki. Saka ndakaona izvo zvokuti kana ndikavatora pano ndichivaudza futi shoko irori, vanovhurika pfungwa. Ndovaudza kuti hatimboita izvi zvatiri kuita pano, kana mukaita mbira, mukadzidza marimba, mukaita zvesewing, ukaita zvinhu zvako, unokwanisa kunge wakazvimiririra paupenyu hwako, usingaabhuswe nemumwe munhu anoti akaburitsa mari. Mazerati andinawo pana apa vanawo kuti akasangana nemukorokoza akaburitsirwa $50 kana $10 chai, mwana iyeye haachatoziva zvaari kuita, mwana atoabhuswa ende life yake yatourayiwa zvachose. Saka izvozvo ndiri kuzama kuti tidzime izvozvo muno maRwizi. Vakave vana vanoswera vari pano tichidzidzisana, ndinoona ramangwana ravo rakajeka. Pachikoro nembira hapana dambudziko nekuti mazuva echikoro vana vari kuenda Monday kusvika Friday kuchikoro, then Saturday neSunday takuita zvedu zvembiri. Vabereki vawanda vari kuunza vana vavo, vamwe vana ndakutovadzosera kuti tichakwanisa kunge tichikutorai nechikonzero chekuti hapasina mvura yakutopera. Saka vehealth manje ndo zvinhu zvavanoti kana pachinge paungana vana vakawanda pane paida mvura yakakwana. Saka imwe challenge yataana iyoyo, uyezve tinotarisira kuti dai tawana mvura tikawana kaundi borehole, izvozvo zvinobatsira kuti tiite projects anoburikidzwa nemvura, yekuti senda yedu inenge yave senda inokwanisa kunge ichizvimiririra, kwete kuramba tichikumbira tingoti tipeiwo. Tikawana mvura yakawanda tinokwanisa kunge tichirima kana zviyo, mpunga zvechivanhu zvinodyiwa pasenda nevana vanenge vakaungana ipapo. Takwanisa kunge tichitora vana vakawanda vachidzidza vari pasenda. Chekutanga tora chibatsiro chemvura, isirwo kana chibhorani, togopota tichirekodha mbira dzedu panapa, kuvakisirwo studio. Ndozviriwo zvandongodawo. Senta ine matambudziko akati wandei. Saizvozvi zvatiriso, vana ava mbira hadzina kutokwana, vana vakawanda, mbira hadzina kukwana, matezi acho haana kukwana. Koita tiri kushuwirawo kuita zvakawanda tiri pano. Vari kuda kuita marimba achozve haapo. Vari kuda kuita zvesewing, hapana zvikwanisiro. Vari kuda kuita zvemajewelry, kuita mubato yemaoko yakawanda, asi hapana zvikwanisiro. Uye mugodhi watiri kushandisa hausi kuita, uri kukondemwa neveutano. Saka tiri kudawo rubatsiro rwokuti dani tawanawo chibhorani zvaikwanisa kuti vana vamwe mvura
chengetedzwa zvakanaka. Chikunyanyonetsa panapa inhau yemvura. Ndikuona sekuti mvura ikanyanya ichiramba ichinetsa panapa panogona kuzovharwa nekuti vehealth havatendera kuti tishandise mugodhi. Kana tikaonawo chibhorani tinobatsirikana. Tikawana bhoho tinoita maprojects, tinoita zvemuriwo. Saka tinogona kuti tikaita muriwo wedu, madomasi edu zvikafamba zvakanaka, tinotengesa. Tatengesa kudaro, topawo vana vanenge vachitambudzika, tinogona kuvatengerawo zvekupfeka kana chikafu zvokuti vana vabatsirikane nazvo. Shuwiro yangu pano pasenda ndeyekuti pavandudzike kupfuura zvakaitwa izvi. Pavakowo dzimwe dzimba. Pane vana vanokundikana kuchengetwa zvakanaka. Pane ma-child aided families, vamwe vanogara vega. Saka tinenge tichikurudzira kuti pakawano vanosapota, pakavakwa vana vopota vachigara pano, vachidya, vachienda kuchikoro, vari pano vachingorerwa sevana.